Domestic violence, how it impacts my immigrants of African origin. Domestic violence, I'm going to take it up a definition. Domestic violence, kune vanoiziva vasinaenda chikoro vanofunga domestic violence inongori murume arova mukadzi. Murume akarova mukadzi ndo domestic violence. Oh, stop violence against women. Yes, they are not wrong right wow, but it's more than that. Zvinozotoenda zvokuti domestic violence definition yemueurope yakatisiya neyekuafrica. Kuafrica kaiwewo kana wakatengera mukadzi wako phone unogona kumubvutira phone, give me that phone, who is this, who phoned you, who did this. You can't do that kunana Europe. So iyo kana yakuitika kuEurope yatova inenge iri domestic violence. Kucheka phone yawakatenga iwe, yes, ndikutaura phone yawakatenga iwe nemari yako iwe, yawakatenga nemari yako, yes, it's domestic violence. Kaicheka mukadzi akabva kubasa akanonoka kuya kumba akasvika nguva yasvika kumubvunza kuti wanga repeat domestic violence. So already tatova neproblem panapa. Havano vanhu vanga vagere vese kumusha, vanhu vanga vagere vese kumusha, murume achibvunza mukadzi, nhasi hauendi kumba, nhasi hauendi kubasa nemake, because I feel like it, hausi kuenda kubasa. Murume anenge angoona kuti angorota lesei murume. Sometimes those that vanhu kuAfrica, unoziva kuti munhu kuAfrica anogona kukutsamwira iwewe, kungokutsamwira nezvarota. Ndogona kurota uchihura iwewe ndikatokutsamwira. Hausatombona kuti vakadzi vanogona kukuvenga iwewe vasati vambosangana newe nokuti angangokurota kuti ndakarota murume iwe achiroya saka muroyi. So izvozvo manje ndimbosviklina. So izvozvo manje zvandikutaura izvo ndozvinoita domestic violence affect vanhu kunana Europe nonana Australia. Chimwe chinokoza domestic violence, my new cultures, my new behaviors. I'll give you an example. Pavanobva kumusha kwachiuya kuzoita immigration, vamwe vacho family dzinoseparate. Most of the people, it's the first time they've ever separated from their partner in 20, 15, 13, 10 years. They never been away from the husband. So the first time they do is on the aeroplane coming to Europe. Murumombo sara chishanda. Do panobva zvimwe machanges zvakawanda. Mundege muye achipiwa chikafu na air hostess wechirumoti. Oh, this is the first time ndatofidwa nomurume. Achinodzika achiita achichinja kuti anoenda kuuyu. Murume achiti, how are you my sister? Where are you going? I'm going to, where are you going? But in his accent area. It's the first time mukadzi oh, ndototaudzwa nomurume. By the time anosvika kuno kana ari weasylum, unoiswa kune imwe hall kunogara vanhu veasylum. Ari kungomuka makusana achiona mastranger varume pahotel pa. Yeah. Haasati amboexperience kuita friend yechirume since akabva kuchikoro. Murume akasaura Zimbabwe. Ndopotanga kuexperiment. Ndinokwanisa kutoitawo friend yechirume, kuita friend yechirume. Oh, what are you doing? What time are you sleeping? Can we watch the movie together? Vachiwacha mamovie together kudero. Zvinoitika zveiti kuti zvese zviri kuitika pa, it's new experience and inenge iri experience inomunakidza kuti ndafunga kuti varume iruma. Murume wangaita kuti sambara varume we. Varume haisi ruma. So haasi maruma. So the more achidero mukadzi ari kuexperience new things. Pamwe murume oti ndina mukadzi ndiri single ndokuda. Anogona kumboramba ma first days. Ina married ndine ring. Body yotanga kumudza shamwari wanga wachirohwa zvinhu every day. Iwe, you've got nothing to lose. Imbo experiment. Ipapo pane zvinhu zvakawanda zvinoitika. Regret, kunakidzwa, new experience, kudoda more. Dzimwe dzenguva oti uyu murume ari kuZimbabwe uyu haaregi kuda kucontrola. Anochiona manheru onive ita video call pamwe ita video call. But hazvikonesi kuridza ngoma. Listen man, kuita video call kumusikana wako hazvikonesi kuridza ngoma. Unoita video call mufesi akavanda seri kwecheya. Ndikuti ndiradze seri kwecheya. Ndikuti oko ndichenda ndakadai mufesi ari kuseri kwecheya achiuya kwandabva. Ndichikuradza video. You can't beat munhu atotanga game rake.
Unfortunately, we still do it. So zvichidero mukadzi ari kuexperiensa nyuzi freedom kari kuuyaka. Semunhu akabva kumusha akasiya vana vake anotanga kufunga vana vake first. Vana vangu vari kutambura zimbabwe achivatumira mari yekuvatumira chimari chavanopiwa zveasylum zvazviri zvimari zvishoma. But kune rimwe zirume riri ipapo richishanda illegally richiuya neimwe mari extra richimuofa 40 pounds kuti atumire kumusha. Inotanga ichitori yokwera ndikwere $20 nditengewo majarini, ndikwere pesire $20 nditumirewo mai vangu vaita chichichi ndikuti. And the more zirume richidero riri kuNigeria kana riri kuGhana rokupi mukadzi uya achitodi zviri kutofaya ndiri kutopiwa mari. Koi munoshanda sei? Because I drive. I know ndina angu vagara vari kuno. Pedzisire ari kuitirwa mafevha awandisa kudarika mafevha ari kudzorera kusvika atoona kuti rega ndingomubhadhara neikokuku besides ndechinakiro besides murume wangu asi kuzozvibata. So iculture iri kudzidziwa iyi. By the time anozounza vana, by the time anozounza murume wake, murume anenge achingoti pandakasiyira ndipapo, by the time anozouya kumukadzi akatanga kuuya murume same thing as well. By the time anozobata partner unochingwa tiri kupage 1 partner yakamuvha yakupage 60. Saka iwo uri kuuya kuvirgin rako rakavhura uzati zvakabva ngonoko zvakabva ndonyoko. Ipapo manje panenge pane maexperience hobo akazodzidza zverume because ukatotanga nemunhu munyowani right now iwe unoziva zvano zvaunoziva but ukauya ukadaona ndine style yangu nezvandoita andoona zvinhu tiri zvinogona kuitika. Pekutanga manje each time yanenge achiita nemurume wake manje for the first time dzimwe nguva kufunga dzimwe apa ndasirira zvinhu zvakawanda anogona aita nhumbu kunodzobvumidzwa kuita abortion aita nhumbu murume asipo ofemereka oenda kuno cancel onzi no we can do abortion oita abortion. Stress yawe ya mind make abortion inoitwa nemunhu but you will always regret. Listen, when you do an abortion think twice. Nokuti abortion ukaenda pane napkin unofunga mwana waabota. Ukaona advert yezvana paTV unofunga mwana waabota. Ukaona mwana achizvichemera panze, ukaona anyone ane nhumbu unofunga. So abortion is the mother-in-law who keeps visiting you all the time. So kana wakaita abortion right now zvandiri kutotaura zviri affect whether wakaita 2001 ka 2000 izvozvo zviri affect. Ndikaposta vana vangu inini ndiri happy iwe wakaita abortion vana vangu unotanga kufunga kuti mwana wangu naliona atokura. So abortion is the mother-in-law anokuvisitira. It's like virginity unongoziva kuti akakuvhurira papi, you will never forget that. It's like even abuse. So zvichidero love yatova necracky. They pretend, vanopretenda zvese zviri kufa vagonamata vazhinji vacho vanotonamata ndo vari worse because vanoti zviita namabrother nachipastor vekuchechi kana someone mabrothers, right? Ijeni diaspora ndurira munhu aenda diaspora, even munhu aenda kuSouth Africa, ndurira munhu aenda anywhere any country, USA ndo risk iripo kana akaenda ari 1. Ndichazokudza kuti even makaenda muri 2 chii chinoitika futi zvarongofanana. So pauya mupolish yangati dambudziko rinozoita ndokuti sometimes vana vava movie from the area yavaitira madhodhi yavo vari kuita svinapa musame city, murume woya musame city wogara musame city. Dei vakati ngwarei vakangwara vanoti murume kana auya wanzi handichadi kugara kuScotland ndambonogara kuLondon. Iye advantage kuti kana achibva kwanga achigara kanogara somewhere madetails anonetsa kuti madetails ekuScotland akutevere kuLondon. Yes anokutevera ndo panichazotaura munyaya yepillow fight. Mundiri murangaridzi ndisandapedza live ine kuti nditaura zvepillow fight mongoti pillow fight kana mati pillow fight ndo remember chazokudza ndo panoshanda history papo. So now iri pano ndikudai so ivo vauya panyaya iyo vati zviri futo okay that's fine. So dzimwe relationship dzinopera izi dzimwe dzacho hadziperi. Tutaura zvedomestic violence handiti munhu wakadanana naye murume achiri kumusha kana aigona kune vamwe isi vamwe tiri addicted tikadana nemunhu kutoti block kana uchida move on, right? And kana wandiblock pesho haundiboni, ukandiona sometimes ukarwangodzoka iropa racho.
So block murume wauya, murume anouya achine abuse yake. Uyu munhu uyu akaita mwedzi makore asinga abuse, anoabhisa kumba kwake. Problem yevanhu anoabhisa kumba kwavo, but kunze kwanenge ari masweet. Zvori kwatibudza vanhu kuti murume anorova mukadzi iyeyu. So zvichidero pamwe murume achine ma-investigation skills ake aiva nawo kumusha, anoziva kubata munhu anohura. Oti tione phone uona pakanzi I love you baby, oh before your husband came it was very nice. Yatanga domestic violence. Zvino varume vekumusha havana experience, we don't know how to deal with kutadzirwa. Nehurumende yedu zvainongoita vanhu murodhi ndo zvatinouya chida kuita kuno kumitemo yose ngaisusu manje. Kuhurumende kwedu munhu anozvambukwa. Vabereki vedu vaiti zvambura, mai vedu vaiti zvambura. Isu tinoda kuzvambura vakadzi. Not in this country. Even ukatarisa varume vekunoko, kumusha anenge achikwira mukadzi achiti no iwe kana usadero kana. Kunoko vanouya achiita sisima aenda kubva ontora chimurungu chati usadero kana. Zvino varume vanongoti varume vanongoti usadero. Vazhinji vari kupinda mujere nenyaya yerepo. Munhu akati usadero kana ukaramba uchikontenya, in this country irepo. Kumusha munhu anenge achidovhura makomba usadero kana unonditi vanhu munonditi. Culture is very, very important. Let's go on a culture. Hey, no domestic violence. Yakutanga manje murume aritonga waripinda kurowa wakandiurira ipa. Dzimwe nguva mukadzi oti ndakubuda mumba muno ndiri kurowa, because nechikoro chaanenge achidzidza kuno vanodzidzisiwa domestic violence. Unoidzidza, unoigoogle, unoiona. Akaziya marights ake manje, ari munhu asisina basa nokuchengeta marriage, oti ainda akubuda ini ndakunogara nechikomba changu. But usually munhu anokusisa chikomba chako murume wako asi anokuroora. Zvoenda zvambonofaya zvodii zvotadza kufaya zvodii. Vamwe vanoroorwa zvoita success very rarely, but vamwe vanoroorwa vototanga kuzongorarara everywhere. Murume nejealous manje varume kuZimbabwe tinorwadziwa tikakwirigwa. Varume vekuAfrica vese zvavo ndo patotanga kuita mastalkers vachistoka vakadzi vachidii domestic violence. Kustoka mukadzi domestic violence. That's more and more domestic violence, right? Kana kuti the opposite, murume anotevera mukadzi anga azama kuzvibata all these years, murume otevera varume vanga vasina kujera varungu kuno vanotipfimba kwangoita kabhodhika riri decent, uchingori smile uri black. Varungu vanokupfimba kubasa, unopfimbwa kunursing home, mapolishi chichi vanotipfimba. Pamwe murume ndiye utanga chihure ubatwa, mukadzi omubvunza komuro. Usually vamwe vakadzi vanorohwa mamarriage, vanorohwa vabate chihure. Kuindia anowandaona mufoni, unorohwa wati wazvibatirei? Domestic violence. So I hope ndiri kunyatso explain nice zviri intelligent kuti muone. Hapano imanje mukadzi dzimwe nguva aita mavidhio anga achiri kwaitwa zvimwe achidyiwa uku murume wekuZimbabwe anga asingadye. Unoda kuintroduce zviya zvaitwa nechikomba ichi kwaari, asi anoshava kuti ozviita sei. Pano baba hatimboita izvo. Apa vakadzi vekuZimbabwe ndo pamune problem manje, because vakadzi vekuZimbabwe munonyeba. Mukadzi vekuZimbabwe, vakadzi vekuAfrica vanonyeba unnecessarily. Mukadzi wekuZimbabwe anogona kuuya kukunyebera ipapa, zvizingambochinji anything. Unonzwa mukadzi wekuZimbabwe achiti wekuAfrica achikudza ati ndiwe wega kubva zvandakaya kuno kuUK, ndiwe wega ndakaya. Hapana amboti ukati kune vamwe ndinokuramba, hapana ambotaura nezvo, anouya achingokunyebera. So kuti ugare pasi funga but nhema idzi dzichimubenefita chi, just unnecessary pathological lying yekungo. Varume vanouya achiita culture yekumwa. Sezvineiwo murume anogona kungokaruka angoenda kubhawa, unosangana nani nasahwira vaigwangura mukadzi wake. Saka uyu anenge asingazvizivi, but mukadzi anozviziva. Maybe sekuru vekugwangura anenge asingatombomuzivi first. Oh, are you from Zimbabwe? Yeah, I know a lot of Zimbabweans here. I know Cecilia. Oh, Cecilia. Yeah, describe it. What she said? Oh, there's that girl. That girl. He went down there. She's big. I didn't know Zimbabwe. Urona. Pamwe mukoma nokuNigeria rudotaura innocent lachindawana mufesi anotenga doro mufesi anonzwisisa. Asi zataura murume we domestic violence. Murume achinzwa ati Cecilia saka wakanoonekwa kuzi asina murume, you never told me. Fight mbavabaya nemapanga murume akadzi. Muri kunzwisisa zvandotaura? Hakusi kuti vanhu vanouya kuno vachizoita domestic violence vanopenga. No. Culture inoeda zvakawanda ipapa, right? Toenda even kuzvinhu zvakaita sana pillow fight. Ndochitaura pillow fight sandapedza live. Inzwaka, don't ever, the reason why we can't do things like pillow fight, ndoda kutanga iri analog.
vanhu vokuafrica hatiite pillow fight because of the pillows we have, not because we don't know how to do pillow fight. What am I trying to say? Pillow fight haitambwi nevanhu vokuafrica, not because hatigoni pillow fight, but because mapillow edu haite. Mupillow medu munekwa mabhatani, hovhorosi yasekuru yakamboratswa twine ine zibhatani rakadi kure kudai inekwa. Ukaita pillow fight neafrican pillow, my brother, unozvimba kudai so, unozvimba ziso kudai so. Social service ikauya kumbaitira warova mukadzi tachita pillow fight. What am I trying to say? I'm trying to say listen, people, if you're moving into a new relationship, don't put rinemanyanga in your pillows. What do I mean? Rinemanyanga riputiro. Don't put rinemanyanga in your pillows. Oh, Leon, are you saying saka munhu wese tofanirwa kungomudza history? Listen, there's nothing wrong in doing that. Most African ladies, ukangoita discussion inotaura zvepast, varume vekuafrica tofanira kutaura past yedu. Ndakambokwira musikana wakuti, ndambokwira musikana wakuti, ndambokwira musikana. Unfortunately, our women do the opposite. Oh, ndina murume ndinoziva in my life. And unfortunately, some men brag about it. Kusvika umwe munhu angoboye kana adhakwa doro rinoita kutaura chokwadi. Ukauya chindivhundikira vhundikira wangu mukadzi indiziva kuti pawanga uri kuZimbabwe ini ndakatanga uya kuUK ndakaona mukadzi wakaimbokwigwa nani tichienda club naye achibata nemufeso kuIraq then ndokubudza iwe shamari usanyeperwa mukadzi wakaimborwa nani kana kungokuitira phone. Mazuva ano vanhu anongoita phone, anongotenga sim card oisa nhamba imomo, download WhatsApp, okutextira kuti mukadzi wakaisvigwa nani ngisha. So mind my language. Mukadzi wakairarwa nani ngisha. And that on its own atotipa orasa sim card mukanal. Iwe uchatsvaka kuti ndiani but chokwadi chatobuda. So there are so many ways now people do. Vakagona uchiurayiwa, they just tip mufesi. There's so many ways. Kana muudza nemuromo futi. So what we do man is African. Tinowanzisa rine manyanga mupilo. Tokangama. But we had a pillow fight. Never ever do a pillow fight. Wakaisa rine manyanga mupilo. Pillow fight is ku Africa ukati. Then a pillow here ku Africa. Mune hovhorosi yasekuru vangu kwagumbu nerimwe zibhatani rapa ndikazvirova dai ndozvimba ngazvirova pazino rinobva. What am I trying to say? Nzwaika ukanga uchipinda new relationship une pillow yako yauchada kuzoshandisa as a pillow fight. Be very very careful what you put inside your pillow. What are you saying, Leo? I'm saying wakanga uchipinda new relationship kune zvimwe zvinhu zvisingafanirwi kuvigwa umu zvine manyanga. Rine manyanga riri right, pillow kaisa kadai seini rine manyanga kainenge yakangodai ichiita senge svedu. Mwana wako akati let me dive papillow basa it's a pillow let me dive akarovera pane rine manyanga anokuvara kana uchikoka. Why are you saying, Leon? Urunyataura maparables. What I'm saying is that your relationship is like a pillow. Don't put rine manyanga in there. If you know one troublesome guy wakaita affair nayo before your husband came, there are 3 ways. Move from that city. You can block him, but move from that city and start a new life somewhere. Or zvirevere kwa husband. This guy in the net, this guy in the net, and this guy anonyeba futi murume akambonyebera vanhu akararana ninge. At least maybe don't boys, because that guy, honestly, that guy, if he's so jealous, like some of guys who are jealous, they will tell your husband one day, and some of those things, Buddha later. Most of you guys are saying, since I married, take you that because behavior, no, I'll stay here. But men keep quiet. So if I want to know about Murumaka discovered, go ending a better good. Hapana change no rods the moon, so go on the Kavava. So that's where the problem is. Oh, in any Pandagango to buy and go to Mkomana one hand in a bit of Moko. Zirina no gare what hour because the ring Gores Kabuda, even man 10 years marriage. She's not gonna lead to certain issues marriage. Ikafa yange yona kids.
You see what I'm saying? So domestic violence yakafanana nepillow. Usaita pillow fight nemunhu aneri nemanyanga mukati. And usadhaivhira pillow yakawaridzwa pasi yausiiwo wakaigadzira. Because nogona kunojambira papillow yakakwari nemanyanga wakatyoka. Ukarovera paneri nemanyanga. Dhaivhira pillow kana rovera paneri manyanga. Clever people don't dive in a pool yavasingazive, especially murwizi. Before taita masi diving, we used to go mugwizi today tichibata choti pane dombo ndepapi, pane dombo ndepapi, panonyudza ndepapi. Ukazoona vanhu voita diving into the water, vacheka vaziya kuti murwizi hamuna dombo. Unfortunately, when we were at school, we had students vaienda kunangezi kudhadha high school vaidiva vasina kucheka kuti mukati mune, and one of my friends who is someone, I can't say his name now, akaita akadhiva akarovera akaposa atofa tsimuka musoro. So because you are diving mupool yausina kumbocheka kuti yakadii, how deep is it. Maswimming pool chacho akadesignwa anonyogwa 2 meters 3 meters deep and shallow end kuti when you're diving you should know that you can't dive. A relationship should be like that. Your relationship should be like a swimming pool. Ngaive nema labels, you dive there, this end you don't dive, this subject you avoid, this subject. Some of you guys, you will, I'm an open pool, dive into me. Munouya nokushallow end or dive or tsemuka musoro. Tinokusuwa. If someone is diving into your life, don't act holy if you're not holy. Oh, I'm an open book, read me. You are not an open book. Unema files, okay, some pillow. Because we are a pillow fight. Give me your pillow, I'll hit you with your pillow. You hit me with your pillow. And when you do that sport, you walk outside in the manyangam, your pillow will hurt you and will damage you. Do you remember? I remember when I first came to the UK, we used to do in snow fights. You make a snow, you hit someone, you make a snow. One guy actually put a stone inside and put snow outside and hit someone, almost killed him. But Zangaro was so. As revenge, he put a real stone inside, then put snow outside. So you need to be very, very careful. If you're playing snow fights, make sure it's a snow fight you're doing with someone who loves you. Don't do a snow fight with your enemy. Your enemy will put a gun inside the floor. You got to run a snow. This is what I'm trying to say. Be very, very careful with these new relationships. So, Leon, are you telling me that it's important to tell your person about your history? Yes. If you have Rinemanyanga, and you know that Rinemanyanga, you want to keep it, but you don't want to, it's something that you can't throw away. Don't put it in your pillow, and if you put it in your pillow, tell everyone in the house, guys, don't play with that pillow. There is a Rinemanyanga in that pillow. Rinemanyanga in pillow murino kukuvadzai. So in your relationship, you will ziva kuti une zvinhu whatever. Take the opportunity to go for a closet yako. One meet this guy for the first time, you really, really know that this guy is serious, wants to marry you. Be open. Tell him, Leon, unozaka muno ndine varume 2. Ndine murume womunhu ndaidana naye. And it didn't work out. We've been there before. So sometimes when I tell ladies my past mistakes, they actually look at me and like, I'm disgusted by you. And I've been told this several times. The way you speak, it disgusts me. Yes, it's disgusting, right? But I'm showing you Rinemanyanga rangu. That mukadzi womunhu one day akaona marriage yedu chiflow akada kuiputsa akauya kwauri achiti munoziva baba yenyu anhu akamboura nini. You can actually say, thank you, and go back please. I'll tell your husband because murume wangu akambondudza. You'll thank me later. I know it's very, very difficult. Inzoka kana une Rinemanyanga udza vanhu. Guys, ilento yamengidlala la elempondo alifihla. Ndine chinhu changu chine mazinyanga chiri ndakachiputira hangu neuyi but chine manyanga. Nokuti ukati kuvanhu, muna
inongori cotton hamuna rine manyanga. Vana vakatamba nero vakavhura vakazoona zvinhu nenyanga chakadai chibuda vanotyoka vakafa vanokuvara vachingoti kuti rine manyanga rakubvepi rine manyanga riri kubvepi nevedui tasingaziti ririmo. You will thank me later. So are you saying you should tell people? I think so. I think kana uchipinda mnyu relationship shamari zvinhu zvine mubhedho, mention them. History yekumusha kwenyu, even rape chaiyo yakamboitwa. If it's not traumatizing you, mention it. Nokuti zvinozoita ndezvokuti iye munhu akakurepa pamwe ndiuncle wako, one day ndichimtrasta ndichiti hama nditora vana vangu vasikana ndovese. So unoona kuti iwe wakarepiwa nauncle wako ukarega kuudza murume wako, mwana wedu acharepiwa futi nauncle wako ivo same time uendesa for sleepover. Iwe panozwa mwana wako achiti ndainzaro kuti oh, he's done it again, the beast. Jesus. Handikuona. So zvimwe zvinhu zvinoda kuti tiudzane in advance. And you'll thank me later. If you really want to build imba in a good foundation, you dig deep. You will thank me later. Don't ever make a mistake yokunyeba. Zvimwe zvinhu zvamunonyeba zvikurambisi but zvinozokurambisa inhema dzacho dzamataura. Kuti zvinokana munhu achindinyebera zvinhu zviri clear sezvizvi ko ndichamutirasa sei panombo. A lot of women are making this mistake. You're meeting a guy for the first time. Muudze everything chiri mucloset chaunoziva chingangoita mubhedho later. You know what, Leon, ndanchida nomwe murume haade kurambwa murume anonzaniko anonzi Leon hinda ndakaedza kumuramba shamara rangu ambuye chingwe ndakatsozoita kumublock. Because you can block the phone but you can't unfuck him. You can block someone's phone but you can't unsex him. Kana akakusexa whether zvainakidza kana zvinakidze akakusexa. So you can't unsex him but you can actually go in advance and tell the guy, you know what, kune rimwe benzi you can all doreri ndakazorega doreri wasa ndakamborana nomwe munhu wokuti ndakati neno ndabakone. And then the guy will be like chicha chete noza murume anogarako. I hate that guy so much. Ita ndakamwadoro ndinaye karara neniyo yamurume wewe. You know when you do that, even dziri nhema wadzo asi wamenshera kuti wakamborana sachi vamafese kuzimbabwe vanodira jecha vanoda kuzodira jecha hapana chinonakidza sokuti munhu womixa samendi yako womixa zvese samendi yako poshota jecha munhu oya kwauri ane hasha achida kuzodira jecha pazvinhu zvauri kuita odira jecha wobva watomixa watogadzira concrete. You'll thank me later. Sana kuunganidza matombo necement chunganza vadiri vejecha panoya vanodira jecha anofunga tanga vakaemba wodira jecha you mix sand concrete mix wavaka. You'll thank me later. This is wisdom I'm telling you about right now. So if you're already in a relationship and you've got manyanga, it's too late. But when a relationship is starting, my best advice right now is rine manyanga rako depend kuti akakura sei. Tumwe tumanyanga katuri tudike, it's okay, ukaita pillow fight aturwadza. But mamwe mazinyanga akakura, some of you lie kuti andinambogara namboita mwana uzoita 10 up after 10 years. Munhu angachikutirasa but some of you lie and ndambodata anyone muno wozomwa that's my ex. Small things like that zvinokangasa marriage yako yanga iri very very strong. You get what I'm saying? I don't know if you guys are getting me. This is what I'm saying. The analogy and data sometimes moving abroad and getting to another country, which is country culture, affect them. And zvinozoitika vana domestic abuse nekubreka kwemamarriages zvinotangira pakutopinda paipa kuti mukadzi paka experience freedom. That's why that some of these women vamunorambidza kuenda out musi vanoti nyambotravel achienda Dubai ega akamira panenge pane Dubai uyu center akanzi hoteli anokapinda akaona hug ndokonsoko vamwe vakadzi vasati vambohaga munhu ari pauri but they hug people at church, they hug people when you're off. Paunoita trip yekuZimbabwe vanosara achihaga really komahaga anonakidza kudai ndopandanga chiure. Zvimwe zvinhu zvamunorambidza vakadzi venyu muchivaita strict musi wanowana kadeke kaopportunity. Ndaona mukadzi asingambohuri musi wanongowana kaopportunity kadeke anorohwa nyora achiva neAIDS. And iwo boys ndiwe muhuri nochimwa ndiwamupa katopiwa nesmall house yake. Small house yako ndeyamba. No, it's not like that. Guys, this is wisdom. Come to my channel, my page runs the Handy Leon's Live Hot Topics on Facebook. This is where you can find. I'm doing my live this way because Mama Chaka Blocker. On YouTube,
Go and find Hand Leon Mapira on YouTube. For so many of these dzidziso dzangu idzi. Thank you so much. Ndobva kuZimbabwe. Bye bye.